Ino zuva rinobva rakupisa kudai soka. Robva watomuka wakatoneta kushaya kuziva kuti wotangira papi. Ndopano panyatsoda kunyaya mani. Kufuka kwana ndichikuita. Ito zvinacho zuva iri mupisi waropa. Wotomboda takagara kana pachishedi kudai so. Namai murai uchimboya zotitakirira nhau. Naiwe Temineta. Wakazodzokera kukadhara kakogara nako kuchekupiko. Temineta ndanda kusuwa. Ai, ndechoti ndoita nani makuwa. Kana neni mai mwana maswera ndanda kuita imai mwana ka. Ndida kupakuridza chegutu. Imuchinipakuridza harari. Wakasara ukaitye. Temineta. Ndudzi. Uchiri kurangarira here Temineta muchato uyo wakakokerwa vanhu vakawanda. Wamuzukuru wambo yapo ripo. Waivhoni. Eka, makazodini. Yuvhoni akadzoka. Naiwe. Nyasondudza kuti kudzoka. Akadzoswa Yuvhoni. Ambi yapo rina veve nekupoda ndaifunga kuti vanoziva chiro hapana chinozikanwa ipo pai. Hapana. Vanoziva zvinhu zvese. Hanzi akanga angori mugodhi kunangoenda. Kana nzeve akasina. Akasina kana nzeve. Nepoda dzese dzedzi. Hakuna. Murume akati handidi kugara nezvakadai. Dai vakatipa mwana takaraira. Vakatipa mwana akatakarira izvo zveshe mwana agere. Ndakabvunza naiwe wambuya Porina mwana adzoserwe zvinzi musandikataze. Akandichemera akanditi naivi ndadzoserwa hanzi hauna tu. Hanzi murume hanzi anga ane girlfriend yake anga ane bhibhi rake raakanga achitodanana na. Hanzi akati izvi munazvo here. Hanzi futi kunonzi mwaya. Hanzi akachema zvikanzi ndo achicheme kuzviitisa. Saka ininiwo zvangu atonditi ndoitawo sei ndikati makura munofunga kuti zvichaita. Handitaisei kwekudiko vaipinimidza mai mwana zvino adhirowa anzi ma-eyebrows akaisa ma-eyebrows mai mwana akalipistika mai mwana apfeka anzi crop top vachikuropa izvo mukati hamunacho vachizvida ugona purazi rese riya ndenge mugodhi uri kungoenda usina kana chivharo hazviko. Temineta Yuvhoni akadzoka Temineta. manje murume waivhoni uyo panenge bhegi riripo togona kutongochipidigura tikatongopinza Rusi akakwana. akatokwana because isusu tetine vana vakakwanako tochisiya varume vane mari vachingoenda muchisundidzira vanhu vasinanga nebasa rese akasina Yuvhoni. Kayuvhoni kachikaswera kari pano kachitamba naRusi. Todzipidigura idzi Ndichatongoti nditaure naye zvandichaita chera. Ndichatongokumbira phone number dzemurume wacho ndoti mwanangu ndoda kutaura naye kudzora mwoyo mwana ndiri kugadzirisa uko wachidzora wachidzosera apana kutokapasira wangu mai zvinhu zvinoda kutongwara mai mwana akanovhaira vana vari padiaspora isusu votedza kuroorwa ndezvakei diaspora ife yakapinda mubedroom munhu aanongoziva izvozvo anozvigona hapana vachinambozikanwa asikanaka avachukeya aiwa kana ini ndakuendeni ndatokuudza chaurayiwe ufambe naro guwa ndichiendepiko naro watichabuda geti Temineta chigara aiwa iri chakufanira kutoti tirironge kuti tione kuti rusiyaira sei apinda pachigaro because memwe hatikasei murume achendega uyu murume uyu uchata white wedding mari anayo ka mwana agarika chiri kungodiwa apa handiti zvakangokwana izvi zvivharo ndozvinodiwa saka hapana nyaya zvino esota hanzi iye akuda kutopasira bhora kune munhu wake manje inini ndinomusokosa chete ndikanotowa kuna Rusi uyu aiwa Rusi agara akatokwana handitika zvana Yuvhoni izvi zvemasaradhi izvi anoti nyange ikokumba kwacho kungochatawo nekuzongobvisirwo ndobaoni mapudzi anowera kusina kana nehari kune hari baba ukamuisa kana mari inotera kune mari ambepo rinana vana vari kudiaspora shamari mari inoti isusu tinongofa tiri varombo isikatitoita plani yarusiya pamwe tingatopindwawo vachena unofunga kuti ukatora Yuvhoni ukamanisa kuzakani kweshabhodho izvozvo zvina kana nebasa resitemileti indaendei hapana vananga dzidzisai vana maoko ashanda